kufunga kwako iwewe ma-MDC akanganwa here kuti shoko waifamba nehama iwewe uchirova ma-MDC? Kufunga kwako iwewe ma-MDC ma-CC iwaya azochinja ruvara akuzviti ma-CC vakanganwa here kuti iwewe ndiwe shoko waifamba nehama uchirova ma-MDC uchiita zvawaita? Hapana chinofa chakachinja, hapana chinovanakira vana. Vanogona kutokushandisa vana. Mangwana iwewe ukazotova chiseko chenyika. Mwana wamai vangu uri mukanya iwe. Teerera kana ndichikutaurira. Dzoka kupati. Uri mwana womuuto. Uri mwana womucomrade. Sei usingade kuteerera? Sei usingade kuteerera kana tichitaura? Siyana neMDC. Zviri nani vana vaamai vamwe chete tibvutira nezamuri dasi tiri paZANU-PF. Izvi zvawakuzoita zvokuti unosapotana naChamisa vese. Ndabatikana kusvika pakupedzisa. Shoko unonyadzisa maitiro aunoita ekuti unopanduka kusvika pakusapota opposition party. Andifunga kuti zvine brain maitiro auri kuita ekuti unomira naChamisa iwewe. Andifunga kuti waidaro mukanya. Takafamba newe zvakanyanya, uri munhu wataitemba. Andifunga kuti you are the one ungataure nyaya dzaChamisa pagrupu panapa. Iwewe shoko iwewe. Uri mukanya iwewe. Siya mabasa iwayo. Uda kutengesa chimurenga here ichi kuti chiende kuopposition party? Do you think kuti anaChamisa ava vachazokuriwardha anything here? Oro vachazova vane moyo werudo here pamusoro pekuti even if, let me tell you straightforward, even if Kasukuwera kanzanzi anza afarirwa stereki nema-MDC kufunga kwako vangamufarire zvokuti vangade kusenzana Kasukuwera? Shoko, this is the time yekuti as ZANU-PF tiite one unit, tifambe tiri pamwe chete. Ava agenda ndeyekupusha kuti even nevaMnangagwa va appreciate kuti Kasukuwera ngaadzoke kupati, tifambe tiri pamwe chete. Pasine mhandi ndonzi nyoka yemabhunu. Handisi kuda zvauri kuita mukanya. Mukanya zvauri kuita siyana naChamisa, muregedze akadaro. Imhandidzi avakude vana. Right, shoko zvauri kutaura iwewe, mazwi auri kutaura haana kuipa, but at the same time iwe ukatosviba kudhara, because iwewe takafamba newe. Urikuona uyu anonzi Comrade Takataka was the chairman for ZANU-PF Harare Province Youth League. Vakasenza newe, vanga vari macommanders enyu manguva yamainingi napawakasitarwa naChipanga naamai Mugabe kubulawayo paipai kunzi shoko muri kufamba nehama muchirova vanhu vamairova imimika vamaitsurwa vanga vari vanhu veMDC. Today now you turn against us. Handitika nyaya yauri kuita shoko, I want to warn you for the last time. Siya zvauri kuita mwana wamai vangu. Politics dzihombe kupfuura zvimwe zvinhu zvese. Uri munhu ane mhuri, uri hama yangu, uri mukanya. Handi wazvinzwisaka. Politics zvadzinoita ndezvekuti munogona kufunga kwako iwe chii chauchaita iwe chaunogona kufarirwa naChamisa, chaunogona kufarirwa naNan'onzora, chaunogona kufarirwa nevanhu veMDC, chaunogona kufarirwa nevanhu veCC. Chii chaitwa naKasukuwere chekuti angadiwe? Kasukuwere ane document rakanyorwa nevanhu vekuMash Central riri kutaura kuti Kasukuwere akarova vanhu kuMash Central, kunana Chauna nana Bari nana Bindura, handitika nana Muzarabani nana Shamba. So now imimi now takataura takati no one is bigger than the party. Party ZANU-PF vanhu, hapana munhu anofana kuva ari mukuru kupfuura party. So kana tichitaura nyaya dzepolitics hatidi kuti tiite sekuti vaMnangagwa is the founder member of ZANU-PF. ZANU-PF is bigger than anyone else. VaMnangagwa vakatozouya party yapo. So imimi zvamuri kuita zvokuataka party, it's none of your life. Ndakutaura shoko. Kana uri munhu anotsurika, tsurika. Uri mwana womucomrade, uri mwana womuuto. Handitika kana ndichikutaurira, tsurika, usafurirwe nevanhu vesa. Une life yaunofana kuzorarama even after watuka pagroup panapa, watuka vakuru. Zvokunzi Mnangagwa haazodai kana kuti Mnangagwa azodai. Handitika Mnangagwa akatomira patiketi reZANU-PF. So iwe ukarwisa Mnangagwa kutorwisa ZANU-PF. Isi tikutaura nyaya dzeZANU-PF panapa kuti iwe remain in the ZANU-PF, usa bypass kuti unaenda kuMDC oda kunoita fana zvonzi unoita chinakira. Handitika shoko usafurirwe. Kasukuwere is not going to be the president of Zimbabwe. I'm telling you right now in the name of Jesus. Ndikutaura zvaari kuita zvese nevanhu vari kumufurira nevanhu vari kuita zvese zvavari kutaura. I'm telling you
Kasukuwere tinomuda zvisingaite, but as long akuiswa mubasket re-MDC kana kuti akuiswa mubasket re-CC is not going to be the president of Zimbabwe. Akutaurirai, kana Kasukuwere aidaita president weZimbabwe ngaadzoke kupati asenze nevanhu. So iwe musapushwa zvakunzi Kasukuwere ari kuuya azvimuvhe vanhu. Indanzi comrade Nyoka Mabhuna handitaure zvokudiwa nemunhu whoever ada kuzondipfuura. I'm a revelation card. I'm ready for everything. I'm telling you right now. Atidi vanhu vanopanduka. Atidi. Takati ZANU-PF haisi munhu. ZANU-PF ndiye vanhu vese. Iwe shoko uri mwana womuhuto, uri mwana womucomrade. Chii chinosaka kuti usapote Chamisa? Chiiwo chinokudaro? Hatisi kuda zvauri kuita iwewe. Tinokuda zvisingaite shoko, asi zvauri kuita izvozvo hatisi kuzvida zvachose. Siyana nenyaya dzekusapota Chamisa. Uda kutengesa chimurenga here kuti chiende ku-CC? Uda kutengesa nyika here kuti iende ku-CC iwe? Chii chiri kukunakira kuti Chamisa atonge nyika yeZimbabwe iwe? Hatisi kuda zvinhu zvakadaro. Chazokunakira chii iwe? Chii chazoonekwa chakanaka pana Kasukuwere ne-MDC yavanoziva kuti Kasukuwere akarwisana ne-MDC kumaCentral kwemakore akawanda? Newe iwe wasandiwe here iwe waifamba nanaFiona nehama iwe uchirwisa ma-MDC uchirova ma-MDC? Saka chavazoda pauri chiiwe? Vachakushandisa kudhamba. Siyana navo, dzoka kumusangano. Unopera nezvinhu zvisane basa rese. Let's be unite, tobatana. Vamunangagwa vari kuti ngatibatane. Even Kasukuwere vacho ngavadzoke. Makuhwa ese anofamba pasocial media haana chaanovaka kanonzi Kasukuwere ari kuzouya kana kuti that's rubbish. Zvese izvozvo, that's rubbish.